Hello guys, hello guys, hi guys, say guys, aiwaka, our first live, muchikona chedu, our first live, muchikona chedu, say guys, how are you, no, little ringa, say, thank you, Hansi, welcome, big mama, thank you, she get it, nani chiedza, guys, get it chimwa zvoku Zimbabwe zvi. Mayo kuZimbabwe kuno kwapisa guys. Kuno kwapisa. Kwapisa zvokuti zuro takarara panze jai kurara pamini pa floor pama tiles pasi chako kungoti gunduru pama tiles. Hello Dr. Matigas, how are you mwana sabuk? Well, say Hans, welcome to thank you Makoti, thank you Murorong Maitanaka. Muri say how are you? Right, Tiripo Parastenbeck, Tiripo guys, and here yes Tiripo. Here my Jesse Hans 054 ipapo pa tower pa Bahada Center. Yes, pa Midlands Hotel ipo paya pa Chitukuko kwampambadzire ku 6 na kuma jike duze 4 takananga ku 15 kwa toyo tichinda takainda tobvapo toti kwa kunonzi kwani kwa kumambo kunonzi kwani panonzi pani pa chikovaita mabucha ndakukangamwa guys ndakukangamwa kuno kwapisa guys kuno kwapisa izvo zvinochona takadai takatopfeka zvinopinza mhepo aiwa takapfeka zvinopinza mhepo. I hope you guys are all okay. Muri right here askana ndakabenda tiriki ndiganimboita weekend izvi ndine muriwo ndichimboonawo muri handitika ndichimbokuzwa makumbo mai mwana stress zvibipi zvokufamba izvi chichichi handitika ndichimbokuzwa makumbo. Aiwa muri sei guys ndatirega timboya titandare zvedu senes holiday kanasi guys handitika happy heritage day hansi tadzoka muchikona chedu chikona chemazuva ese ndo matadzokera muchikona chedu zvamunongoziva kuti muromba rove chinenguo guys umboenda kuchando umbonotonogwa memwana unogara kuchando kuya memwana unowanikwa zvawadzokera muchikona ndo paunogona kuti shavi racho renhamo zvakaoma. Asi guys chisinei musaneta vari kuda kuenda kuchando musaneta ndichauya nelife yenyu handitika ndotokuvigirai vanokwanisa kuenda nemari dzavo ndinotokuencourage kuti shandisai vana ava muende zvinzvavo. Yes of course process yavo haisi yamajere ekuti munopiwa COS mumaoko ivo vanoisa COS kuhome affairs handitika iwo unongobhadhara home affairs vanokwisira unotoinda unotozwa kunzi COS rava yako go and pay and submit your documents haisi yamajere yekunzi ondo mumaoko COS because ndosa kwako bikoma COS efeki aya handimazviona right. So guys ndatinasi timboya timbotaura nenyaya yemafriends mabororo guys hai ndemune zvivindi guys iyi nyaya yekucharamba muchiita zvenhingirikiri hanzi mhino yenyu yangu zvakafanana naEva Joy kwesusu maZimbabwe sinoonekwa netrademark yemhinoka kuti unyatsokuona kuti ine Zimbabwe chaiko by birth signature imhino. maZimbabwe akawanda ane mhino hombe ava vane tumhino tidiki tuvakumbovanisa DNA kwavangabe timboona kuti ndeve kuZimbabwe kana kuti ndeve kuMalawi kana kuti ndeve kupi nokuti zimbo chairo akamhino kana tombori nemwe shepu yako karifanifani itombori saka unozoshandiswa nanenge achitoa kuti zimhino usha kuti ari kurevei nokuti kuZimbabwe tise tine mhino. Hello yes murise ndiri writing okay okay all right okay all right all right vakaita all right
Okay. All right. Okay. Mm. Mm. Okay. You at 48. Mm. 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 Ndosaka musinga drive. All right. Okay. All right. I will explain. Mira ndichori nhamba dzenyu ndigovapa ndokusanganisai then moshare experience yenyu iyo exactly kuti vabatsirikane nguva ichiripo. Dziri kuflash. Oh. Okay. All right. Hey. Oh. Oh. Asi papa pamakadonha mazino apa pamakazviruma pamakanodonha mazino imimi muri kudi kumbopotawo muchinda kana kune mapfundisi muna matigwe munoziva hatirambi kuti medically zviriko chichichi asiwo hatidi kurula out kuti zvinhu zvevanhu vanoganga zviriko zvinotouya exactly nemasymptoms akafanana nemamedical terms amunenge muchitaura but zviri zvinhu zvinenge zvitumigwa nevanhu. Andi mashona. Anditi mashona. Asiwo zvokuwo dambuka mazino ezvi achibuda muromo mweya yechi. Makazviruma. Oh. Samudli. Hey. Zvokuma festival countries kokana singanyatsa kukunyatsa kukubatsirai kokuzoti yedu vana fombo vari kuno Africa kuri kutokanganisika.
All right. Wakoma. The guy because my phone and my phone and I live, but that's like I sang panzi hapana mnari kunzwa hii. Saka zvotoita kana ndapedza inini ndizokusanganisa inavo mumbotaurirana zvomutuya kumba mumbotaurirana mumbonisanawo zvirwere zvenyu zvinyuwani zvauya izvi. All right, that's cool. Wakoma. Sharp. All right. Right. Phone zedu dzongofoniwa ndimoziya. Ndati guys regai timbouya timbotaura nenyaya yema-friends mabururu. Ndofunga ndida ngorelate yangu mbijana kumasuro kumaona zviri kuitika pasocial media tingati zvanga zvichiitika because zvichiri kutoitika. Kana zvakuitika kudai guys unenge utoshaya kuti uchitaura kuti kudii kana kuti uchiti ndodai asi ngoti hedu vanhu vanenge vachinzwa vafangomira nechokwadi. Chokwadi ndicho fangomiriwa nacho. Panyaya dziri kuitika dzese idzi anyway dzimwe ndedzemakuwa dzimwe ndedzayatinei nadzo andimaona asi pane chandakadzidza munyaya dziri kuitika idzi. Pane chandakadzidza kuti pane imwe information yakabuda ichitaugwa haisi information inongobuda information tikuona munhu achinyetsomira achinyetsokutestifya kuti zvakati achibudisa maaudio kureva kuti vanhu vaiwirirana at some point anditi pakuwirirana kwanga ari mafriends ndoitopic yatutsa nezvaishamwari andimaona hatisi kutaura nezvenyaya yavava tikutaura nezvenyaya yeshamwari idzi todziwawo kumastreet idzi hadzine inesu unless vazoya kwatiri vachiti maybe pindira ndo patozodzipindira for now tongodzionawo kumastreet asi pano totaura nyaya yeshamwari because tinadzo shamwari handiti tine vanhu vatinoseka vatotamba navatoti shamwari vatinoudza masecrets edu handitika right. Pane pakataugwa zvokuti uchagoni kuramba chero pa muchidamboti kunyeba kana kuti kudii maaudio ari kuplay waya zvinenge zvichibuda mumuromo memunhu. Imwe information yaitaugwa ipapo unotoona kuti no munhu aitrusta munhu information ishi because vanhu vanga vari mafriends. These people were friends handichimaona right. But mukutambo umu mushamwari umu mazosvika patasvika pavave nhasi apa pakuti vakubuditsirana zvinhu vakubvondorana zvinhu hapasisina chekusefeka. Mukatarisa some of the information iri kubuda papa guys is damaging, very damaging, and inogona kuzokonzeresa zvitori iko zvino zvinenge zvichakanaka because ilife andika vanenge vachitaura palife pane zvinoitika kana munhu ari akagara pabhatani iri akagara pacheya achibaya life button vanhu vakamutarisa pane zvinoitika so hameno tingati kune vane baya mabhatani ozvisiva but kana wazogara wayo wana kudzokera unotarisa like imwe information inenge yazobuda unotoona kuti nezvazvichigona information ndaidi ndagara ndaikati ndaisiya but already it's out there yatobuda uchagoni kuidzosera bhiki kumasure ende uchichadzokera uchitivedwe ndachinyepa kuti usadamage hazvichaiti kuzinenge uzoti hausi kunyepa kutaura chokwadi handimazviona. So pane information munobvumirana nekuti pane imwe information yekuti itori haina kutomira zvakanaka worse too if these things are involving vanhu vanenge vari married handimaona vanhu vanenge vari married zvinonetsa vane varume vanenge vasingati kana zvemasocial media izvi vasinganzwisisi social media inoshanda sei handimaona panogona kunetsa ipapapo. Saka indati nhasi timboyationesana nyaya dzemabhururu asikana ndakamboitaura kusure uko nyaya yemafriends kuti by the way ina handizicha munoti mafriends either marway koenda uchiya neaccount yakanzi either naida because unofanira kuti ugare wakagarira nhubu dzinenge dzichiuya panapa ndikati nyaya dzemafriends mukati aiwa isi mafriends tinomada isi mafriends tinawo kune vamwe vakatonyora kuti isi mafriends hatiregi nekuti takabva kuti achitamba tese right. Mukaona information yanga ichitaugwa pazvinhu zviri kutaugwa ndangoita referral ipapapa information ndezoti vanhu vaitotamba vese vanhu vanga vachitowirirana for a long time vanhu vaiwirirana vachitumirana dzimari chaiko ukaona muzosvika pakuudzana zvinhu zviri deep zvomumabhedhi ndakambozvitaura pano ndakungoti ndikupei ndikurewindei ndikurefreshei memory yezvandakambotaura mukaitana kuti aisina tiregi kuita mafriends kuti ndizvo zvandaireva paya ndizvo zvandaireva ndichiti mafriends chaiko mafriends akuchina hakuna chinonzi friend chekuti kuti ugare umire uchiti inini ndiri kudza shamwari yangu zvinhu zvokuti inini ndiri kuhura nanhingi kana kuti inini ndakambohura pakati kana kuti ini ndakambodai amen handizivi kuti munenge makanyanya kutembana kusvikira papi. Umwe hanzi secret inenge ingori safe natetiudza divine yes we can say that oro else murume atetiudza anogona kunge achiziva futi haisisiri secret andiwana because ne murume wavo mubama vanotaura nyaya dzavo you don't know kuti vanotaura kusvika paextent ipi kana vachitaura vakachitombotana I know ne murume wangu pamba kuti ndichitaura nyaya kuda ndombobvunza kuti nyaya yakati andiwana inenge isiri secret.
Saka as much as chinhu changobuda ndira kudzisa chinhu one. Kana wangotaura chinhu uchiudza munhu antika uchiti is secret, it's no longer a secret. Ndopada tigadzisa ipapo. Kana wangotaura chinhu uchiudza munhu antika kuti iyi ndikudza inyaya usadzitaure, because I'd like to believe kuti panyaya dzekutaurika izika vaitiudza kuti chiro chikaita sei atitaure. Ende usataure nyaya iyi usaudza zvandakuudza pamusoro pemunhu. Kura kuti yanga ichinzi iri secret. Anmona, yanga ichitonzi iri secret, but inozongopoya secret, inozongobuda. Secret, inozongobuda. Iwo muridzi wayo kana watadza kuchengeta nyaya dzako wega muchifuva mako, you tell the next person kuti usataure. Do you think anokwanisa kuchengeta secret yako? Yauri kuri secret, but iwo muridzi wayo waiburitsa. Secret chinhu chakuti ndofa nacho, guys. Chinonzi secret chinhu chakuti ndinofa nacho. Your secret is safe with you, iwe muridzi. Ati mukudzisa secret yako iri safe, iwewe muridzi wakaichengeta. Ndopa unoti secret yangu is safe. Kana wangu iburitsa chinoudza mumwe munhu, chero vangave mai vako, angave mwana wako, haisisiri secret. It's no longer safe. Haisisiri secret. Muridzi we secret ndiye ndipo painenge chinzi iri safe. I think pa Facebook, as much as tichiti zvinhu social media kufara kudini andimaona entertainment antika, but pazvinhu zvokuti enda nazvo iwe muridzi wacho, enda nazvo. Takura secret yako uende nayo. Variko vanochenja ma secret is true, but unovaziva sei? How would you know secret yangu zvichokwadi? Because unogona kudza na secret kuburitswa secret 25 years. Inobuda nhasi 25 years secret inoburitswa nhasi. Uchifunga kuti variko vane ma secret, then wazokusurprise 10 years later. 10 years later wozonzwa zvakubuda. Mamwe ma secrets anobuda zvinhu zvakaitika kudhara zvototi chimuridzi akabvunzwa anenge asisina madetails chakakwana akatokangamwa zvinhu zvachona, but zvinenge zvakubuda because akatombowana mumwe munhu akaudza. Thank you to learning Komo my way. Thank you Bamlin. Thank you Bamlin 1000 stars. Thank you. Oh. Thank you Bamlin 1000 stars. You know deserve kupinwa. Thank you Bamlin. Yaenda kupi. Ko yidha wacho ari kupiko. Yidha where are you upine? Yidha tipiniro varungu vedu ka yidha. Yidha uri kupi. Mona, dibamlin wangu vaisa nikikiri. Vaisa 1000 dibamlin wangu. Yesu washimeni zviri sei nina wemurume wangu aisa 1000 dibamlin wangu inini ndotamba ne bamlin wangu pa Facebook pana vanozati my grade Benz vanozvisiya my grade dunyasi right hanti mazviona. Saka imimi ndida kuti ndikutaridzei varume vangani vakauya nema secrets avo kubva kubasa vachiudza vakadzi vavo kuti secret wona kubasa kwedu tikuita madhirita kadai tikuba right now vaka blacklist vanoda kwemukadzi vangani. Hans is married. He's not yet married, but he's very munzira yekuda unorora. Vangani vanhu vakapiritsigwa basa, vakadzingwa basa nekuda kwemadzimai avo. Vangani? Audza mukadzi chindikudza mukadzi wangu, ndikudza imwe mbavhu yangu. Kuti uona basa kwedu tikurova dhiri nezino takabda takadai tikadai so. Musi wavanotsa muzana mumba, mukadzi anoenda kubasa kunotengesa dhiri kunoburitsa secret. Iwo murume atidza kushengeta secret yake igaudza mukadzi, haisi secret audza mukadzi nyaya yake, mukadzi achienda kunoipedzisa kunzvara kubasa. Secret iri safe nemuridzi wayo. Iri safe nemuridzi wayo secret. Kana wangopa umwe munhu chete nyaya, haisi secret. Yoda kuti mugare muchiziva, it's no longer a secret. Shamwari dzedu dzatinadzo mumazuva ano. These are friends, majority of them, should I say 90% of them, they are friends, vanema friends avo. Ishamwari ndenjiti I best friend yangu, but best friend yangu ine shamwari yayo. Wairi kuti I ndio best friend yangu. Saka what will stop here from her telling her friend zvandamuudza inini, because inini kwaari handisi best friend yake. Ini kuti best friend yangu, but kwaari handisi best friend yake. I best friend nemumwe munhu. You see how it goes. Kuti dzinofamba sei nyaya idzi. Mazvona dzinofamba sei nyaya idzi. Ndakambokuudzai ndikati kune vamwe vanhu vasina hana. Kune vamwe vanhu vekuti anotoudza like kwenda kunoudza a friend isiri married. Anditika waritoziva kuti everyday kutoti chako ndibatsire kwakutsvaga mufesi. Onomuudza kuti shamwari unoona mubedroom kumba kweduka ndinoshandugwa ndakadai nababa vai vagozondidai. Ari kunoudza a friend isina murume. Iri kutsvaga murume.
kana kuti ari kunodza shamwari yake ine murume handika iri kuchema kwaari everyday kuti ini baba vaka ijongwe chairo baba vainda zvikoni vasikana kana muchiti mimi kumba dzimba dzenyu munogutisiwa pabonde zvinenge zvichimbofamba seiko ari kubvunza shamwari yake ndiye wanenge mangwana wari kubuda chete iwe sha baba kwangu zvavakandite nezuroka what do you think is going to happen next what do you think is going to happen next waudza shamwari yake ine murume asi kumba kukuru kusafa sex bedroom iwawo sex unayo kumba kwako wakwenda unodza bhurura kusafa sex ndo pamuzinzwa shamwari yake yararanika rara nemurume wake because ari kuzvidawo zvari kumudza arida kuzvinzwawo kuti zvinombofamba seiko muchizomudza tichiita maorgasm tikasati ada kuzviziva kuti zvinofamba sei haazvizivi she has never experienced that kubva zvakarogwa wakwenda kunomuudza kuti ndo zvandikusangana nazvo the next thing asangana baba kwako varume movaziva guys ona anozati shamwari yako iyi obva ngoti ei makabatana mufunge mainini chashatotsva zvatotanga kana kusamudza zvemubedroom kwenda kunomudza zvinhu zvisina nebasa richicho chekuti iwe shamwari zati murume wangu ka mbari yandakapiwa mwedzi unoika akanditengera maruva akadi uri kuudza munhu ane murume ari abusive asingazivi chinonzi love Chii asingazive kuti maruva anotengerwa mukadzi mumba asingazive kuti murume mukadzi anombodzwawo kana masweet nonsense mumba thank you Hillary ne99 stars haazvizivi uri kunomudza all the gory details all the juicy details dzemumba mako kuti ndikutengera zvakati ndikuitira zvakati ndikuendesa kwakati iko ndakatitengera tiketi kuenda kwakati what do you think is going to happen next ndo panotanga godo ndida kuti ndifambe nemibitana ndo panotanga mweya wegodo patanga mweya wegodo mboza chinonzi godo kana godo richinge ragara mumunhu ka haachisina moyo conscience inoita kunge yakaparara anoita kunge asisina moyo the next thing ari kuda zvauri kumuudza kuti ndazvezvo arikuda kunozvinzwawo kuti probably ndingadanana nababa vanogona kunditira zvauri kuitira mukadzi because haazvizivi mumba make hamuna rudo uri kumudza zvese zvinodiwa mumba I am not saying kuti don't share things with your friends but you have limits on what you share andika zivai pane limits pane zvinhu zvamunenge muchitaura kuti tikulimita kusvika papi you can't just go sharing everything zvomumba menyu muchiudza vamuri kuti mafriends enyu vamakasangana navo ameno pamwe pasocial media kuti makasangana kupi ameno chinhu chinogona kukonanisa chinhu chidiki chinogona kukonanisai chakukonanisai rinenge rava gemu rekuwachisana ndodati mupabati vanangu mupabatisei papo rinenge rava gemu rekuwachisana kukuwachisa kwandozati ndokuwachisa sei wakandiudza zvinhu zvawakati ndisaudze vanhu zvinhu zviri damaging ndozvibudisa kunzoko ndatopedza newe kana chida kuita get back kwauri chete iwewe wakandiudza atichawirirani kapa tatokonana saka ndokuwachisa sei ndichakokuudza chinhu chete zvawakanditaurira zvezviya ndoda ngozvisa panze apa kana ari mapicha taisheya ndokumakanda uchandibvunza chiti kudi takakonana tisikwirirana saka pakutukana panorwiwa panorwiwa nezvese mashoko panorwiwa chise chinorwadzisa padistreka zvinhu zvakawanda tichidzidza hedu nedzidzo chiripo ichi padistreka zvinhu zvakawanda a lot is as much as it's entertaining andika people are entertained tikunakira tikuseka tikunzwa tikudi but at the end of the day we have to think kuti pane vanhu vakaona nogona kudistroyiwa pane vanhu vakaona nogona kudistroyiwa dzidzai kubva nhasi iyi masocialites vanhu vakuru vachibe mabhatano zvezvanenge vachiita ini ndakudza vana vangu padiaries muchiita mafriends enyu kunze uko please kwai zvandaida kukudza isecret yangu angel kana ukatadza kuichengetaiwo muridzi wayo make sure kuti kana waya nayo chindiudza unozati unenge watozvipira kuti ndikundanudza simeri because musi wandichafuma ndakapaduka wande ndikaudzwa munhu ungandishora here ungandishora vasikana tinoita mafriends itai mafriends but don't overshare things chero zvoita sei don't overshare things kune zvimwe zvinhu zvokuti unoenda nazvo mupasi muguva wakambobvisa mimba iwe uri musikana hauna kuudza murume warugara naye kuti ndakabvisa nhumbu wakunoudza shamwari wakakuroora ukatadza kumuudza because kana muchiroorana tichitimuudzana zvese madarkest secrets ndopamunotaurirana kuti ati mopinda mumarriage yenyu zviri clean pasina chinobuda makona chinovhunutsa mumwe watadza kuudza murume akakuroora waudza friend yako ndiye waudza then the next thing friend yako iyi wapinda mumba marriage iri kufaya zvinhu zviri kuitika kutengerwa motikari kudii shamwari haina ichanolikisa kuti akamuriziva kuti akabvisa nhumbu zvinonyogwa seghost zvinonyogwa neghost andi muri kunzwisisa wakambouraya munhu
your May, Wakamboremon Kudar, Ukatindush Kafaka, and so like, and one, Wakuno Zaburu, what is a good Zamuno Garanai? Wakuno Zaburu, Shino Buddha. Cherom kana 20 years, Chete Shabuda. And the second got Shabuda Nan. Unumusho that Naka Zamunu, one. Wandakauza. Saka pamuno tamba my friends nyaya. Please don't overshare things. My friends aiko zvino. Chimwe lesson yandaona iripo. Ma recordings vano recorda. My friends ariko. You make sure kuti phone yako ini chi record button. Pa inongopinda chete phone call recording. Yobva chakatoti record. Kichi record. Saka chiro chifunga ndakataura naye apana V11 rimo recording V11 waka record ko. Ndofunga mukudzidza. Ende toda kuti zviri ndirembe tambe tichidzidza. Because tikudzidza. Ini ndinoza ndakagara pa ndotenda Mwari chitereki ndoti Mwari ndinomuda chaiko. Masocialites mumanomboya ku inbox tichitaura ku WhatsApp. Hakuna angati ndine recording SIS MELLY vachitaura munhu. Hakuna angati ndine recording SIS MELLY ndichivachitaura munhu vachita makuwa Chii. Kubva panatanga diaries ngabude nayo. Akanti. Somehow I'm very selective of words. Tichita akatoka kubvunza story munhu mukati. Ndobati aiwe mana zvinani bazvina vana kana basa ngatitaure zvakati ndinobhracha aside. Vamwe nditonyora iri type any message kuti ona kana tichitaura ngatitaure nyaya iyi yatafambira idzi ngatisiyana ndedze kwakata dzangu. Nditopa reference ndopanogona kupuritsigwa wangu pakuti makapa reference yekuti ndedze kwakati. Kuzinishora reference kwandozwa kunoitwa izvozvo. But kuti nindi entertain, I won't entertain and I don't entertain. Andina. Record button, riripo pa phone. Be careful because on what you say with your friends pa phone app. Kana mene ushamwari kunyeya vanhu. Muchinyeya vanhu pa phone app. Muchinyeya vanhu pa phone. Ushamwari wenyu ausi ushamwari wakanaka. Ushamwari utori toxic. Ushamwari wokuwandrana, ushamwari wokurekodana. Because mleke maka wandrana. I feel so sorry for my upcoming socialites and tukona kuyego zvinezvi. Because vakadzidziswa kuti upinde mugame unofanwa kuuya neskiti rekutukana nevanhu. Unofanwa kuuya neskiti rekutsvaga nyaya dzevanhu. Unofanwa kuudza, and I don't know kuti who is teaching them that, but that is very wrong. You destroy career yacho socialites totomboenda kumwe. That is if ever it's a career. I don't know. But it's a career because people are getting paid, right? People are getting paid. Sakatoti career. I feel sorry for them. I feel so that haumbo focus okwira pamusoro nekutsikirira vamwe mafoods. Because pamunenge mazoita pa maskisa achona, muchita maskisa muchapesera maita bond, muchita maskisa yenyu muchitamba mese, mupesera makudza na zvinhu. Pakudza na zvinhu down the line zvitanga kubuda. Let you be disaster. Yateve disaster. Pasura hapo andizi kuti ndobatsira muningi wangu Dorini sei. Pane vanhu vakamboenda kunonyora vakambonyora munoza ndakutaridzei pazvinosvika. Pane vanhu vakambonyora Dorini vakamisa pachikona amunoti chachiri chifotoshoot here vakaisa picture edudula paside vakanokanda kuma page edudula. That was very dangerous. Guys, whoever did that, it was very waigona kuraisa vanhu. Waigona kuraisa ni vana vasina mhosva. Nekuda kuti watora picture nisa kumadudula. Vanhu vemuno madudula vanhu vemuno South Africa muno avana moyo. Havasi kutoda ma foreigners. Iwo wacho waindisa uri foreigner vatokudi. Wauri kuendesera futa vamudi. Kune zvinhu zvamufuta kufunga kuti right, is it only Doreen who is involved? Kana kuti zviri kuinvolve even nevana vake. Thank you Bamnini. Nasi Bamnini wangu vanemba. Nasi Bamnini wangu akachaja. Vakanda futi mamwe 1000 stars. Thank you Bamnini. Anditi maona. Now the same issue now is coming back again. And this is Ndombatsira saying, I'm still trying to figure out that and because this is getting out of hand. Ane vana vadiki, mwana mudiki. Zimungopa vanenge vachitaura pai vachimwashuka vana. Ndofunga vanenge vasingatozivi the damage inozoitika kumberi uko. Ndozvandaona inini. Kuti vanenge vachitaura chitrustana pepa yaka, vanenge vasingazive zvokutaura kuti mangwana zvinozodzoka zvakadii. I'm sure pane ichichi ari kudzidza, anfa kudzidza. Aiwa anfa kudzidza. She has to learn. Because upenyu hwevana vake, upenyu hwemurume wake, she's putting family yake at risk. Ninyaya yechinhu chinonzi rurimi. Ninyaya yechinhu chinonzi chirurimi. I love you so much. Vafana vese ndakavatisana pana ndovenga. Vese
vese vafana vangu vese vana vedu tinovada vese, but sometimes tova kuti tichivaonesa kuti apa pakaipa no tikakuzirira drama torifarira chose ronakidza, but zvofanwa kuita malimit. Zvofanwa kuita malimit. I am not getting involved paida, get me right. I'm just saying it palive. Harisi guwa kai. Guwa ndiro kwenda ndotaura kuseri. Ndataura palive. Muchazo akati kwai mati ndotaiwa live iripo inonterera live. Inonterera live. I want to help them vana. Andika shukuru sei pazvinhu zvinenge zvichidamage senge zvakafanana naizvozvo. Because zvine danger zvinazvo to some extent kumuri. Anti maona. Ndataura nezvake because I know kuti she will not mind, she won't mind. That's why I'm talking about her name. Vana vadiki guys. Vana vadiki. Avasati vakuziva kuti tinotaura zvinhu kusvikira papi. Vana vadiki zvimwe tofunga kuti pota chitsiura. Funda munhu. As much as pachikanganisika mwana. Vana, ask her how old she is. Hasima 20 ziwa yachifika. Vana. Sabina, how old are they? Vana. Tita chitsiura. Sometimes chitova udza kuti aiwa. Tita chitsiura. Tita chitsiura skana. If we say we love you, tita chitsiura. Noti iye ega. Noti iye ega. Vamanizo ziuti vari comfortable ndimenjene mazita awe. Because it's damaging. Zvirikubuda kunzo is damaging. Even mazepe ndakamtarisa ndakumujaira, but ndakamtarisa mufana. Mufana mufunge vana. Havana vana mufunge vana. Vana zvachitsurwa nekuonesa kuti aiwa. Pano taurwa kwanzi shize mama chichicheri ndipo paone era ipapo munino wangu kufunga kuti munhu ane vana 4 saka munhu ave munhu mukuru. Munhu anogona kuti vana 6 mumusoro ari mwana. My sister ugare wakazviziva. Ndosaka ndiri kuti Stella anoda kubatsirwa. That's what I'm saying. I'm not here to speak on her behalf, but ndiri kuti anoda kubatsirwa. Anoda kutobatsirwa ipapo pacho ipapo anoda kutobatsirwa because it's not right kumwana upi kana kumwana upi. Andika whatever zvikutaurwa ipapo if it's true guys, we always advocate kuti we say no kuzvo zvinodhaka kuvana. Ndisaka ndoda kumubatsira but ndoda kuenda neangle yekuti andizozvitukisi. Because hakuna mbereka angafarira kuti mwana wake amwe zvinhu zvakadaro. Hakuna. And hakuna mubereki zvakare angafarira kuti mwana wake aite zvinhu life yeyoyo. Munhu senga chisa future kumwana wake and then zvinhu zvibhumu zvisvika muchikoro mevana. Ndombi enhle. Cheri kana nchiti mwana kachita zvinonetsa ndisi kutsanangurira zvandikutaura kana usinganzwisisi panonetsa ngatingoti chifamba ine side iroro panonetsa tindikutsanangurire nekuti kuti mwana kanga ndichoro kuti mwana ane vana vake kanga ndichoro kuti mwana ane mwana wake ini ndogona kuita munhu mukuru at 40 something. How many people vamaona vane ma 50 years vari kuita kunge vana vadiki? Vangani vamaona vane ma 50 years vari kuita kunge vana vadiki? Vanhu vangani? Ndogona kukura makore nebody but musoro riri denya. But anyway, that's not my topic. Andika, that's not my topic. You people, you decide what you want to do. Ini ndani tikuda kutaza kuti zvinhu izvi zvokuita ma friends. Mukona information iyi somehow yabudira kupi kuma friends. Ndokwana yabudira. Kuma friends ndokwa yabudira. Saka tikuti chini nyaya dzema friends. Tikuti chini nyaya dzema friends. Ina angu ndakamira ndikuti wedwede zvaigona. Munhu nemunhu ka tamba oga. Tamba oga. Hakuna chinonzi friends. Hakuna chinonzi friends. Munhu tamba wega. Ndakakudzai the best remedy. Kune vanhu vanogona kuvasinga vanotadza kuchengeta chinhu mumwoyo mavo kuti ana chinda chitaura denda chiburitsa kana ona zvakuremera chaiko zvakuremera
mumwoyo mako wakatakura chinhu. Please, enda pamuti ndakambomukudzai. Inocheka cheka kuti hapana munhu aripo here. Ungori muti wakazvimirira uri one. Utasara nedenga kuti hamuna here munhu arimo muti. Kana pasina munhu arimo, wopinda pamuti usvika kuti muti ndauya nhasi kuti ndizokudza dambudziko rangu randinaro. Ndoda kuchemera nhamo dzangu pauri. Wochema stereki uripo, wotaura stereki zvauri kuda, woita zvauri kuda uchiudza muti. Ndoda kuudzai muti hauna shamwari yainonoudza. Haina shamwari yainonoudza muti. Kana kumira pachifiriji ichi. Woti firiji ndoda kuchema, ndoda kukudza zvese nhasi. Kana ukangoudza munhu anofamba chete zvatodhakwa. Munhu anobudisa masecrets ako. Hapana. Chero vari kuita ubhadhibhadhi ufriend uhu. Muchengete shoko rangu ranhasi. Muri chengete. Ushamwari ukangobvira waita ushamwari wokunyeya vanhu guys. Nekuita zvakaipa hakusi ushamwari. Hausi ushamwari. Mukakuita ushamwari hwenyu chete. Ushamwari hwenyu chete hanzi vhurai CCTV phone. I will let you. I will. Mukakuita ushamwari hwenyu wokuti mukuenda kutaura zvanhingi every day. Trust me, hakuna ushamwari wakadaro, hakuna kwaunoenda. Hakuna kwaunoenda. Hakuna kwaunoenda. Mukakuita ushamwari hwenyu ngausave ushamwari wokuenda kunonyeya meme pa next door. Ngausave ushamwari wokuenda kunonyeya kuti maona here zvakashona ningi. Ngausava ushamwari wokuti muda kuita ushamwari nezita remumwe munhu. Itai ushamwari nekudzisira kuti shamwari kutengesa chii mazuvano. Itai ushamwari connected to business. Hani muri kunzwa? Itai ushamwari connected to business. Shamwari kutsiuruka musoro, ndidzidzise kuruka musoro. Itai ushamwari based on that. Itai ushamwari based on shamwari ndakuya mboko ndise kubika makeke ndoita sei makeke parudiwa Chii. Ndichoge zvinodiwa ndidzidze kubika makeke. Itai ushamwari wakadaro. Kwenda ushamwari wokuti mwakuseni uchimuka uri kumanya nomuti waona here kuti ndingaposta zvakati wawa here tukai zvakazodai wawa here. Hakuna ushamwari wakadaro. Hakuna ushamwari wakadaro. Hakuna ushamwari wakadaro. Itai ushamwari wokubatsirana kutsvaga mari. Ushamwari wokuvakana. Ushamwari wokuti toita sei shamwari mukwa ikuko kuita marounds vana vari legit tipinde marounds. Toita sei izvozvi as we are speaking right. Zvatikutaura izvi right now day guys. Tiri musama kuES Africa kunoka andidi kuona munhu anachisa dambudziko rekuti ndakana totaura pano atidi munhu anachitaura pana apa nedambudziko rokuti anzi ndikushava mari yemagetsi ndikushava chekudya ndokuti I'm just gonna say it here and anenzeve nganzwe kuno kuri kupisa guys. Ndanzwa kuti Cape Town kutonora right inside Cape Town ndofuka kubvawo kuna na Kimberley chidzika kuno kudai sokuenda kudai kuno kumesina kuri kubhena zvokuti andizoti panze apana munhu ari kufamba pa guys. Hapana munhu ari kufamba kuri kupisa zvokuti chero mvura ukaitwa mutepi iri kubuda ichidziya. Iri kubuda ichidziya mvura chiche mutepi. Izvo vangu vachisvika vachindinetsa kuti mama swimming pool one yawa netsvina kubva musama ndikati sama ichangotanga. Ndachitofonera vanhu vachoti mangwana vai kuzosuka nekudididi nekuti kuri kupisa ende vana kunovhara chikoro. MaZimbabweans usauye pano chitara tanzi ndiri kuchema nhamo nechikafu nenzara. Vanhu vari kutengesa mvura. Vanhu vari kufrizisa mvura mumadeep freezer. Iwo chakafreezer oenda kunomira pamarobots achitengesa mvura. Ndati matengero andakaona achita mvura nezuroka ndakatoseka ndikati kuna Shakira ngati Shakira hona matengero ekuita mvura iyi. Munhu akangoti akanga akaramira parobot soka akabata mvura kudai soka. Pamosha yekutanga ndiye akangoti metsi kudedza kuti mvura ndi achibva aenda mukona akadzoka kamhanya kadzoka muri sizikata kuti pi mvura dzichitengwa. Apa mvura vanenge vaitenga 4 rand vari kutengesa 10 rand. 6 rand profit. 6 rand profit. Uri kure video ngori mudhusi. 6 rand profit guys. Haisi profit yakanaka here. More than 100% profit. Vanhu vari kutengesa ndochi ndiri kumhanya iko ndiri kudyisa. Cool time nemvura. Iwo cool time uri kuri order 1 rand 50. Uri kutengesa vachokwidza kama cool time izvi vakuita 4 rand. Vari kukapitaliza nehotness iri kwei. Ende haunga mapedzi marobots. Haunga mapedzi marobots. Uyaranzi Melinda Gumba ndatime kukupindura. Handina time kukupindura bozo nyora pa wrong platform. Ndofunga nyaya ye Valley. Takaita live pano. We did a live ya ye Valley pano. Tikatareja ye Valley pano. Tikamu add up vanhu vakamupisa pano. Kana usina kuiona it's not my fault. I'm not responsible for that. Indakata live guys and nere people in comment section. Handina ere kucha live ya ye Valley pano.
vana vana kuya nezvitemo zvaevhani patikata live naye pano vapedza vanhu sendikati uya tikavhura boxi tikavhura WhatsApp kuseri rakapinda vanhu ndikati ndobuda muno vanhu vabhadhagwa mari dzavo nanasi ndirimo vanhu vari kubhadhagwa vachibudiswa vachibhadhagwa mbijana mbijana vachienda saka usa vachitinyangadza Melisa Melinda Kumbo takaita live yaevhani pano ndakanga ndauya naye ndini pano pakafona munhu pano tikaita live yaevhani kana usina kuiona usandinetse nokuti uri kungati wauya kuzowachisa kuzotaura live ya tikutaura nezvemafriends iwe uya uda kupinza zvinhu zvaevhani zvatakataura pano kudhara antiona so guys ndopatoda kuti tionesane papapa antika mvura kurutime endai munoita endai munotenga zvinhu zvimutengese pane friendship wenyu ngahwo hwokuti musimbisane. Yes, I know you have never sell anything pamarobots kwauri unofunga kuti zvinonyadzisa ushamwari wenyu ngahwo ne business chichaga bro kuti sha ndine plan toda kuna ndisamvura but ndonyara sana mboende pamarobots hande chese totanga tese iwo miro weta sa dzinobva uko indo miro weta sa dzinobva uko tichitengesa ushamwari wenyu uta based on business muzata ushamwari uri based nenyaya yekuti mukudata nemakuwe kunyeya vanhu every day hazvina kwazvinoenda tadzoka futi patopic iya tichataura kusvikira vanhu vadzidza anditika betrayed by friends betrayal yaitwa papa as much as it's juicy to povo but kune vataurirwa nyaya dzavo it's betrayal right now. I think vanhu vamwe vaitaugwa mazitawoka havana peace kwavari havana peace. Why am I saying that? Ndaona my Mazoi was trying to call me. She's not my friend. She's not my friend. She was trying to call me. I think kwavari right now zvinhu zvakataurika nezviro zvakava disturb. It disturbed her a lot and she doesn't have peace right now. Murikuona ndaona mamised calls ndakasenda message andika vakapindura kuti ndikundikana kugara zvinhu zvakataurika ndobva ndangopindura kuti muchiri kubatikana zvinhu zvesocial media here kuti vasanya kubatwa mumoyo but somehow I know inini personally semunhu anombosangana nezvinhu zvakadai kuti havana peace right now. She's disturbed. Peace yavo has been tampered with. Anti murikuona peace yavo has been tampered with. She's not my friend. I think I'm going to say to Ndiani waningataura naye vakachika ndiende kuna SIS MELLY. And right now andinanga nauda kuti nditaure navo fair one on one because I know that she's still going through a lot. She's still processing. Zvese zvaitaurika musatambe live yakaitwa nezuro namasepeya ya guys. Musatambe live taiseka edu taidi tichita majokisika but kune vanhu vanenge vachizoziva nekuteerera. That was very deep. Very deep. Ndatiko zvino vachiri kumboprocessa because it's a lot to swallow in. It's a lot to swallow in. My friends, see I need my friends. Secret. Famba ni secret yako. Mukore ndetogona kuya zokudza ichinhu pano. Haisisiri secret. Haisisiri secret. Fambai nema secrets enyu mumoyo makachengeta ma secrets enyu. Fambai makatakura ma secrets enyu mumoyo famba nawo uchiremegwa nawo muridzi wawo. Inonodza firijuko, inonodza mbwa yako, inonodza muti secret yako. Ndoda kuvhurira maline. Todzokera back to anditika. Todzokera back to kana wakabo betray one friend. Today is the day. Hauna mboitaura nyaya iyi. But uri kuzviziva wakashungurudzika. Yakabuda na bro wako. Nyaya iyi. Kana tine munhu unozati ndakamuudza kuti usataure nyaya iyi. Wakamutrust munhu. Nasi idere kuti ubva wataura ubva wasunungura bro wako. You talk about it wotiudza anditika hatikuzivi and I don't want to see your face. Toda kuti uite zvokufona. Wotaura nyaya yako asi uchibvapo tokubatsira ibva wakanga zvakatoitika. Hapasina pazvichadzokera mukati zvakatotaurwa. Chibva waregerera friend yako iyi so that you can move on. I always say kuti forgiveness antika is for your own good. Hainene the next person. Ndeyako iwe. For your heart kuti usunungurwe urerukirwe. Hainene the next person akakuitira zvinhu. With the next person akakuitira zvinhu acharongwa na Mwari wake. Acharangwa na Mwari wake. Hands don't entertain me please. Shamila zviripo manje it's smelly munhu wevanhu.
It's part of her izvozvo. As long as she's coming, not kuzondiudza nyaya dzamazepe. As long as she's coming to say, Smelly, I want kuturura mutoro wangu. She can. She's allowed. And inini remember kuti enemy today wavo. Ivo pachavo ndo vari kuvengana, ina ndinoondovenga. And andidi kupinda pasika kwani. Andinoonda tsvaga. Anenganofonera uno kuti ndofila safe kuenda kuna ushu. Handitika ina ndifanga kupindura nyaya dzisingazivi. Handina side rand ndikutora. Side rand ndakatora iwani. Ratiti masivanda. Because that was injustice. And you guys mese maifuma maipenga because maka agree oneni. I took one side. Because my baba chavakanga zonsunga kunogara 2 nights panga pasina. Chokwadi. Panga pasina. Live yacho mukadzokera noitera yavakaita. Havana mbotora zvototi vakaita zvinhu zviri increment zvoti zvinganzi zvinouraisa ka zvinosungisa munhu. Plus atsatamboita incident pane kuti tinosungisana. Saka takashamsika kuzviona. We were surprised. Kuti vanhu vanosungisana na social media, we were very much surprised. Kuchinzi pane crime yakomitwa yakasungwa munhu zveku social media pani pa social media tinoti mtemwe pa social media kana uri socialite ukaona kuti waremegwa ne game ne sports deactivate your account and go. Deactivate your account and go. Then tozoti awu yakaremegwa ne sports akaenda. You can't handle the heat. Panopisa pa social media imozi zati chokwadi. Panopisa because mangwana munhu unongofuma ushoko zvonoda. Handika and there's nothing that you can do. It's either you swallow it in or you deactivate your account and you go. Hatisungisani pa social media. Nokuti tinenge tichitukana. Sorry Sabina, I am not aiding anyone. Don't send any request. Live dzepa diary dzakasiyana ne live dzekuma street Sabina. These are educational lives. We don't just aid people to just come and try to distract people. Panofonwa, panochita zvokufona. I know kuti wangagarisa ku blog view wakanga mwa zvipano. Tita zvokufona vanhu vachitaura zvakanangana nezviri kuitika panguva iyoyo. Anditimaona. So one munhu ndakamira naye ndimai Master Masivanda. Because that was injustice kuti mukadzi mukuru anozana nevasembeka nenyaya yekuti kwai wati social media. And chakanyanya kuti ndimira ndechekuti ndanabva kutaugwa semu mashoko ari kunzi vasungirwa iye munhu akavasungisa akabva kundiudza semu mashoko iwayo. Saka ndakati aiwaka hatidaro ini wakamataura one I did nothing. Tikangoseka one tikangopindurawo zvikadarika. Ko iwe waudzwa decision wakudzokera aiwa that's not correct. That's why ndakangopindira. Animona but nyaya idzi kuti kama sidze vana hadzinene ndedzavo pakuhwirana kwavo pakupanana masecrets ava vaita kuseri pakutengana kwavo kwavanoita chipanana dzimari nokuti ini ndasingazvibhelieve kuti vanhu vanopiwa mari kuti vanhu vatuke vanhu pasocial media but now I am 100% convinced ndakuziva kuti zvinoitika ndezviramba kuti munhu anowana mari kuburitsa kupa munhu kuti ndinotuka ningi zvinoitika ere hakuna zvakadaro exaggeration but now pane maaudio pane proof iri kubuda munhu achati ini ndakatopiwa mari takuenzozoti saka zvikuitika kuti ndinopiwa mari kunzi mari vakumanaka ndambokudzai kuna nopa vanhu mari dzekuti vanhu vatuke vanhu kune vanhu vakaremara kunzoko vari kutsvaga rubatsiro vari kuda wheelchair zvayo. If you can just transfer that money kune munhu akadaro otengerwa wheelchair ka ndokutaurira denga rinojamuka denga rinofara denga rinodengenyika rinofara. Handifungi kuti God will be happy kuti wapa sponsor live yekuti kutotukwa munhu kune mwana ari kuchema nzara. Kune mwana ari kushawa wheelchair. Kune mwana ari kushawa mapiritsi. Mamwe makesi tozviunzira tega. Tinozviunzira tega makesis. Mari idzodzo kana mari kana ndikutaura pa public pano nhasi kana mabati kana mari dzawanda zvekudaro. Uyai ine mari dzomutipe henyu pano. Tokumbirawo. Tokumbira muine mari idzi. Mubate admin team batai hidha marwei batai cherry poki handika batai mkoma kuti muti tauyaoneka pledge kedu hapana wera ruda uche tinototsvaga munhu ruda uche pakuti muwana uyu mamuona ka mari yake makatipata kutotenga uche yako inda ikoko muchiona pane kuti musponsor evil kusponsor nonsense kuti ndiye munotuka vanhu kutuma vanhu kunotuka vanhu. Ndasingazvibelieve but now I believe it. Kuti zvinhu zvinorongwa shokutoronga kuita meeting yekuti tikuda kuparadza anhu toda kuita meeting nhasi toda kuparadza anhu. Ini ndikaishora chinhu guys musafunga ndita meeting nemuna ndite meeting nemunhu zvandenda tofunga kuti ndinechishora ndege ndazvimirira ipapo handitombodi kuti mumwe munhu ave involved.
kuita meeting kugara pasi kuita ma calls 3-way 4-way call dzekuti tuda iwe unodai kwashowa ukasvika ule wobaya button utaura zvakati. I'm shocked and I'm very much disappointed in you. I'm very much disappointed in you. Vakadzi vakuru mapedza here nhamo dzekudzimba dzenyuko. Mapedza here kuti mubatsire vamwe vanhu vanotambura. Makutowana mari dzekusponsor zvinhu zviri ivhu zvakadaro. Nemi vanotuma uchi makangofanana ya all the same. Vanotuma nevanotumwa makangofanana. Musatombosera muchinyorera zvimaposti kana kusekana ku. Rikaini venangopadaridza makafanana. You are the same. Unotumwa chechinzi waro wane nhamo yakaita sei paAfrica pane nhamo. Pana ndimbofi ndakatumwa ndakapiwa $20 kana $100 kunzi ndanotuka munhu. Never. Ndingatoenda kagara pana katatu kana ndakana usavi pana andimboshano nitengera usavi we$10 ndikadya sadza nevana. Makangofanana. You're all the same. If you sponsor evil, makangofanana. Ungati kuda $50 kusvika pakunobaya live button. Munhu uchiudzwa zvokunzi taura zvakati nemumwe kushandiswa kusvika palevel yakadaro. I'm very much disappointed. Man's upcoming social aids your disappointment. Chokwadi. Kunzi nochora zvakati zvausingazivi pamusoro pemunhu. Kuno frame nyaya kunogara pasi kuruka nyaya dzekuti mutauri pamusoro pemunhu kuti mutuke munhu for the why. And then you expect to mukure mutukwanzi tikukura moto wemapepa munobvira 2 minutes. Moto wemapepa munobvira 2 minutes. Tinokuombererai 2 minutes. Drama richipera back to 01. Mutu kwa mapeji lasi kura kudai anokura sei. Guys, social media ngaive side hustle. Hadi murukuzwa social media ngaive side hustle. Chaga chimwe chinhu chokuti uite nelife yako, chokuti uite noupenyu wako. Social media ngaite side hustle. Wabva kumadhina akoko ouya pasocial media. Because yakanaka mari yazuka. Mapeji musa chinorwadza tichara chokwadika. Ndicho ndakazvimirira guys. Ndakazvimirira ini ndinongotsa ndakazvimirira handitumwe enda ndiudzirwe. Mapeji mazhinji ari pasocial media apa. Haatombobhadhari guys zvekudaro. Because vakavhurigwa monetization yacho nasuka kuti vabhadhara. They messed up mapeji acho. Haabhadhari. Saka kubhadhara kwacho masters. Mukuna when it is short lived. Masters achauya kana paine juice chete. Musoni kwakabata juice. Ndipo vanhu vanongachikana masava dakunzwa juice. Musoni urinopera ka juice. Parinopera juice wakuya maine nyaya yako yotutaureka hakuna nokanda staka na one. Nema bonus ema aya ndakanzwa rules amazachiti kwanzi ma bonus rules nasatombozvitasira kato zvitasana kuti ichokwadi. Hanimona nema bonus anenge ari paya. But you need to know how to use those rules and how to get my bonus zacho zvakanaka. Kana usingazivi futi unokovharwa futi inini kuma rules I think ndatozviona nhasi kuti ini ndakapiwa unlimited monetization kuma rules. Nasatombozviona tozozviona nhasi tutodza nevakomana kuti vakomana vachiti congratulations simeni makabonere marules enyu makapiwa unlimited. Ndikati what is that? Zvikanzi hamupiwi mabonus munopiwa unlimited monetization. Kubva nhasi chamunokuita chese munofanwa kuenda kuma rules. Ndikati zvina ndisingazivi. Muri kuzvinzwa here vasikana ma-upcoming. Wonda dzese dzindedzei. Page yacho inenge isingabhadhari. Hauna mari inobva kuna Zuka yema-ads. Hakuna mari ye-live inobva kuna Zuka. Live chaicho hakuna mari inenge ichibhadharwa kuna Zuka ye-live. It's still time ngati create content kwayo. Facebook timbodzokera paya pakufara paya. Amen, but if it's worth it, kana zviri kuunza more money, like continue, alota continue. Kana zviri kuunza more money, aiwa alota continue. Sena ninyaya kurekodha vanhu. Takuti ina please upcoming, don't call me oh. Don't call me on my phone. Because munona nchirekodha. Mungono ndingaubudisa record ndina recording. Handina ko record pa phone pangu. Iwone ko record. Wotwa kubudisa zvakandi chitaura. Pamwe ndinatombotara chinhu kana zvitobva kuvanhu zvinotwistwa ka. Zvinotwistwa.
Katite zvekutaipa ngatitaipei tinyore ticha zvekutaipa type zvemarecording zvekufona bodo ngatitaipei ngatitaipei. Anyway, ngatimbovhurira mukana guys kune vanoda kushare experience dzavo antika nemafriends aya antika nemafriends aya. Chinozoda tipe mhembe yamulamuri chekuti tinenge takamirira social media chete. Ofuchi social media zuka ari kupapasirese mani antimaona saka pano tinetsei right. Fona itinzwe avo vari kuda kumbotipawo handitika zvavakaitigwa nemanhukikiri. I made cash money before Facebook. Here my boss is Zuckerberg. Okay, Sabina. Ana Sabina mama personal trainers. Ndaimuudza musuno ndikati Sabina. Trainers. Ndamene nguwa chingomudza ndizoti nemake yari kundiignore. Hanimona, but ndikungoramba ndichingofila kuti ndipopa package papa ndikungoramba ndichingofila men. Pomwe tinenge tiri ro. Tina personal trainer ku Zimbabwe resu guys. Hans congratulations to us paid by Zuka personal. Thank you Tula Bechilude. Thank you. And it's doable unoziva zvinoitika. Unotobada kuna Zuka usina kana munhu wambotuka. Zvichitofaya. Hanimona, zvichitofaya. Usina munhu wambobaira button. But anyway, entertainment kana matanga isitongo yatozoona isu. Atiregi. You just come and watch and you see and comment and nakigwa and go and move. Atiregi. Right. Kana vari papa mu guys vari kuda kufona andika timbonzwa namba yekufona munayo anditi namba yekufona ndiyo yaina kuchinja tadzokera muchikona chedu muchinyede so regaitise namba mumbofona anditika mumbotaura zvakaitwa nemafriends nemunhu wawaiti ndikutrasa friend yangu iyi friend yangu ichi ndaisa namba. Friend yangu ichi asi akakutamba yakapenga. Andoda kuvhura page. Ndiye munovhura. Ndiye munovhura. Vhura page ningi munhu wese anovhura anoda anongovhura page rake. Page matanomborambidzwa vanhu. Anongogona kuvhura page une content yako go and open your own page. Right. Wazviona kapano phone wa Sabina ati ndachizama kudza wanga kuma ndikutsvinyira nasinga kutsvinyire. Anamona right. Someone had 18 views and how the viewership is dropped after the drama. People ain't interested in nonsense anymore. Okay. Socialites machine just struggling with content creating. That's the reason they create all this drama. And the thing now with the drama Margaret Domingo is a drama yekuitirana pa live chekutanga page yacho nobhadhara ma live here. Inini ndogona kuti sama page aya ndisina mbopinda mukati ma page avo ndiri kunze. You can see with my page they are not paid. They are not paid. Saka zvinobesere they're not paid. I don't need to independent because my account got no bad. I know a paid page when I down with a page pack and I can go buy any level I can still know better record I better. I can still know better record I better. Just that. Guys, can I mruku phone 064 ndaisa number up 491 kuti zviri kufamba sei. Kwanza nina ndakarije kufona but I have a lot to share to mwangu sunguke manje paida umva kutofona kuti mwangu sunguke you have to call in kuti mwangu sunguke atisuzoti ndiana nenga chifona pano ngufona na wakawanda ungoya wotaura zvapera mine is paid but nungodze kuita my life Rufaro kana richibhadhagwa rako mashinji acho atisata tasaboza sataona reactive zvekudaro kuti ndiyo kusobaya utiri kubhadhagwa iri ma ads achona pa life kana richibhadhara that's fine but ndikutaura kune vashinji vari kuita pamadrama apa ndopandiri kutaura pazhinji pamadrama iwo handizivi hangu handisikuona uri munhu handambona uchita drama but mazhinji emadrama kuitika haasi kubhadhara iwo malife chokwadi chakanaka riko ndonyeperere right fona itinzwe wasikana fona itinzwe. And inini, I have a problem. I cannot forgive 3 women who hate me on Facebook to the last number. I've been praying dangerous prayers for them. But you have to,
You have to forgive them. It's for your own good. You keeping on talking about it today, so it's not healthy for you. Now you are blocking your own blessings because you can't forgive when you have tanzira. Probably when you have akakuitra izvi namwari wava katopfugama katochema kuna mwari ndakanganisira ndombi yendli antiwana vakatoregegwa namwari zvinhu zvinotofaya iwe you are blocking your own blessings because wakatsamwira uchiri wakangobatirira vanhu pamwe usina tombozivi pa social media pachona. Anmaona right. Hi babes. Hello, SIS MELLY, how are you? Did it book? What did you say? I'm doing right. Now I'm going to share my experience with shamwari. What happened? So, ndakaita shamwari yangu ndichangosvika muSouth yai but aita my roommate. We became best friends. Anga nemwana wake. Mwana wake akatoita mwana wangu, ndikazoita room yangu, mwana wake akutoshanya chiwirirana. Hapana nyaya isingazive. Zvese, she was a focus girl, ndozvakanyanya kumudira because akatotengawo nedzimba kuZimbabwe. So it was somebody like I was looking up to her a lot. So tikawirirana, pandaitawo mwana wangu. Yeah, but atoita my best friend vana vedu vachitorarawo kune kuku. Then ichazva nemaboyfriends ake. That's how close we are. But ndakazoita boyfriend yangu yanga iri serious because ndakasingade zvokungowanza but ndakandisingamuudze iye kumudiscuss nango seshamwari yangu ndangoti hayi ndozvaari ngori it's okay. Then bvazoitawo boyfriend yake. Boyfriend yake ichoyo kumba kwangu chidya chese pamaholidays. So mukukomana yabatora advantage yekuti ndakamutsvagira vana vepaflat pandaigara kuti avatakure achiendesa kucrash. So badanana nemukadzi wepaflat papanga nemwana ari ipapo. Sikaita zviya zvekuti shamwari yangu aifunga kuti pamoti shamwari yangu ifunga kuti ari kuya kwandiri. Iye ane girlfriend somewhere else paflat because ndasingaone most ndiri busy nezvinhu zvangu. So one day ndikutopika SIS MELLY mumba ndachobva somewhere. Ndikuona shamwari yangu yapinda SIS ndakasaidzirwa ndikawira uko neshamwari yangu yakasvuka maziso. And I didn't even know what's going on. Ndoti danga nebanga nanhasi I'm still touching my heart. Today ndakatobaiwa ndakatofa musi uyu. SIS MELLY ndikati Chii zvikanzi ndasangana nemota yeboyfriend yangu ichibva kuflat pako. Ari kuya uzoona iwewo every time I've been following him. Every time ari kusvika pano paflat. Ndabvunza security kati handipana tsitsi vako pano. Ndikati hazvisei zvanditomboziva atombosvika pano handisatotomboburuka downstairs. Nditori muroom mangu handautombobuda nhasi wese zvikanzi unonyepa SIS MELLY. SIS MELLY ndikati tandaibuda sei ndakubatwa makola ndikati kana sawira handina kana hasi kubuda munhu atombozoti akapfekei. SIS MELLY ndakationa musi uyo nebest friend yangu. Ko boyfriend yake koyo yaitsvage iye musikana yachipo paflat penyu boyfriend yake. Boyfriend yake kudana nemukana waitakurira vana vaye vecrash. Iwe waizviziva here? Iwe waizviziva here? Ndasingazvizive. Ndaitochigwawo neni ndasingazvizive. Alright. Because vangati maflat acho anga akawanda SIS MELLY maflat yayo like iri L-shaped moza maflat ekuJoburg. Kanyange munhu akapakira upaone zvimwe zvinhu because manongopfura nekumasecurity. Ndasingatongozviziva kana kuti ari kumbosvika wouya. Ndasingazvizive. Ndikati hande kumasecurity ndinobvunza kuti chini kana masecurity akati ndikatingoti ari kuuya kuna sivako because vaifungwa tiri masisters. Ndikati munhu yaari kuuya kwandiri. Ndakatozobatsirwa nomumwe mukomana akagarepo zvandinogara ndimbomona achifamba namai nhingi vanonzi mai Brandon. Ndikati my god pamwe ndo vari kutofambidzana navo sawire nenewo chese tikutoita sei kutonyeperwa pano. Asi nekuti ndichitamba newe handichada because SIS MELLY I was so scared. Ndikatiende munogadzirisa umeje call tiri pagedhi ipapo kumuyosha ndikati uri kuuya paflat uchihwanda neni kudanana namai nhingi wewe tikabva tatomufonera apati mazvinzwa naye ndikati ungaudza wanga uri pano paflat. Musikana wake izvo zvandisandudzira ada kundirova enda ikoko munotaurirana handiri kukwizwa munyaya dzenyu. Pandaibuda SIS MELLY but endakatobaiwa pasina nyando neshamwari yangu. Haiwa zvinoitika especially nyaya dzemujolo idzi munotokuvadzana.
unotongovadzana simeli akatozombozama kuuya akati ndokumburoregerera I was wrong ndikati it's too late handingadzoke kwauri saka bhozi ndafunga kuti unondiziva 4 years inonditracta but nanhasi ndobata hati yangu dai ungawa nebanga musuya dai wakandibaya bhozi ndatombofunga ndabaya bhozi akauya achindisaidza zviyunga ane chimaoko wakatofunga ndabayiwa bata hati yangu tisimeli nanhasi nongoipurudzira kudai zvaungowafa naiwe izvozviitara nemi ndakangoibata ndirongoipurudzira kudai nomusiye ndakatofa saka makazogara sei after that ainda makazogarisana sei after musi wokubata wokuda kubayiwa nawo tikabva tikangomurika pasi tikaenda kumasecurity achingobva kumasecurity ngatisahwira hembe dziri mwana wako dziri mumba mangu ndichadzitorera pamasecurity mangwana ini newo zvapera ndakandisatobuda tikasirana pamasecurity security kati manje washamwari wenyu waparadzwa nemurume ndikati uyu ngauende uyu nechemwe ndiringoti security iri kuziva kuti ndapotsa ndatobayiwa mumba imomuya pakaipa alright munin'ina wangu thank you very much thank you vasikana thank you very much right hanzi ndakaputsa ndajungiwa nebanga nefriend yangu ichifunga kuti pamwe ndini ndakadi ndanyengwa nemunhu wayo izvo ndikukatama vari kufona vaneni ichiti ndikudayira kundafambidza sei yandivafonere dei hello hello SIS MELLY muri sei network okay mine zvokuitika right fona igeza ndakufona tinzwe okay pana isa message hello ndiri raiti kuri sei kuri nani zvako tatiupe tinzwe wakaitwawo sei neshamwari idzi ini SIS MELLY nyaya yangu yandinoda kutaura haisi kuti shamwari munhu wemunhu mira kola mira uyu ari kufana nedirect call mira tichange tisadyiro airtime yake hallo sidia hello alright adrop ichitaurako inini SIS MELLY yandakaitwa namainini vangu munin'ina wamai vangu chaiye semadha akabuda mudumbu tete namai vangu taigara kuno kwatigara ndichishanda zvangu zvakanaka saka ndakatanga kuchinja mari yangu ndichiisa kumadollars ndobva nabamini vangu zvakanaka ndikati ndinokumbirawo ndichengetere mari yangu nekuti kulocation kwandiri kugara ndinogona kungobirwa ndaishanda pabasa rimwe chete inini nabamini vangu saka bamini vangu vakanetsana nekovi vanetsana nemurungu ini ndaishandisa akaunti yemurungu ndobva tatya kuti murungu anogona kuzotorera mari because murungu ainetsana nabamini vangu vanga vasungisana saka ndakakumbira bamini namainini ndikati ndinokumbirawo mundichengetere mari yangu kumaflats kwamunogara sezvo ndichigara kupi kulocation SIS MELLY it was fine from the start vakatondichengetera mari kekutanga ndikanotenga stand vakandichengetera mari kechi2 ndikanovaka last year muna December ndo pakangoitika dzama SIS MELLY all along mainini vangu vanga vaenda kumusha ndichitoronga navo ndichitoti ndiri kuuya mainini vachiti hauya zvako manosisi vangu noyozotora mari yako ndichitorodza kuti ndiri kutoronga zvekuti handichadi kudzoka kubasa mari yangu yandakasevha yawanda ndichitanga kutovhurawo bhizinesi ndiite upenyu hwangu vachitoti uya mari iriko ndasvika kuZimbabwe ndatosvika kuZimbabwe unfortunately ndandine kamwe kamari kandandinako ndasvika kuZimbabwe ndandikasanoitisa mahwindo ndobva ndasvika mari yandandinayo ndikabhadhara mahwindo ndasvika SIS MELLY ndobva ndaitisa mafloors
ndikaplastisa imba ndichiti mari iri kupi iripo nayo kukwekwe juwi